Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamera sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inino ndiri makanika, ndikuraramawo ndiri munomu munyika yedu ino yeZimbabwe. Saka ndine umwe mukadzi uyu wandiri kudanana naye. Chakazoita kuti ndinge ndichizosvika pakudanana nemukadzi uyu ndechekudai so. Murume wacho iye anopota achiuyawo pagaraji redu, even though I am working as a mechanic, but ndinotoshandirawo umwe mudhara. Saka ndakabva ndazotanga kuwirirana naye mukadzi uyu mushure mekunge anzi nemurume wake ange achizouya kuzotora motikari. Saka iye akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichimbobuda naye for a road test, achida kuona kuti zveshuwa motikari yainge yagadzirwa. Saka takazoti tabuda paya ndokubva andiudza kuti ainge achida manumbers angu because ainge achingodawo munhu wekungoti ange achingorara naye. Ndokubva ndabvuma paya because murume wacho ane mari yakawanda. So we have been seeing each other for secret for months and months now. Saka it was just a simple affair andidi kana kukunyeperai. Saka last week iyo ndopa akabva azondidana kumba kwemurume wacho for the first time. Ndakabva ndaenda kuya mukoma, vanhu ava vane mari. Saka ndakatoti ndasvika kuya ndokubva tatoita bonde redu. Saka takati tirere paya akabva anditi naiwe haudi here kuti unge uchizova baba vepano. Ndikabva ndati ndinoda. Saka she told me kuti iye she is tired of her husband. Saka she wants to be free so that we can be together pasina kana kumbohwandirana because iye anoti akatongororwawo nemurume uyu nekudawo kwemari plus mudhara wacho ati kurei. Saka iye ari kudawo kuti ange achidananawo nemunhu wezera rake. Saka inini I am the perfect match. Saka akabva azonditi mudhara uyu ari kufanira kuti ange achienda kuSouth Africa and she is going to convince murume wake kuti paanoenda kuSouth Africa asazoenda nendege but ange achienda nemotikari. Saka nyaya iripo iye ari kuti sezvo mazuva acho they are fast approaching, ari kuda kuti ndinge ndichizolusena mabrakes on his car just a little bit. So apo paanenge achizotravela at a high speed iye akati ane umwe munhu uyo futi zvekare waari kushandidzana naye but munhu iyeye anoita zvenguo tsvuku. Saka hanzi ane mimwe minamato yaachazopiwa yaachazokanda mumumotikari ichazokonzeresa kuti uyu murume wake ange achizoona sekunge kumberi kunenge kuine mombe paanozoda kuti ange achibata mabrakes obva azoona kuti kunenge kusina kana chinhu, then he will go off road ndokuzofa kwaachazoita ikoko. Saka I love her but pfungwa idzi dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichiuraya murume, taking someone's life just to have her, hey mukoma Asha handidi kukunyeperai, it is giving me sleepless nights. Saka inini mulife mangu I have never wanted to hurt anyone, nditongoriwo munhu atori right. Saka ndizivi kuti ndoita sei. Mukadzi uyu mukoma ane mari, munoziva vanhu vaya vanonzi vane mari, murume wacho ane mari isingaiti. Saka ari kuti anokwanisa kundichinjawo upenyu hwangu, kutochinja the fortune of my entire generation. Saka ndizive kuti ndoita sei, please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava. Yei zvakangoma hazvo vedu we. Yeah. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ininiwo ndakaroorwawo nemurume wangu. Saka murume wangu iye anotofungidzira kutoti I am the perfect wife because ndinoita zvose izvo zvaanenge achida kuti ndinge ndichiita, kushanyira vabereki vake. Kunyangwe akandiudza kuti this I do not want you to do, ndinobva ndaregedza kuita izvozvo, and whatever he wants me to do I keep on doing that. But mukoma Nash pane zvimwe izvo zvandiri kuitira vana vemurume wangu because iye agara zvake ane vana vake vatatu. Saka chakaitika ndechekuti patakatanga kudanana then akabva azondiudza kuti iye ainge aine mwana wake one, but later on one by one vakabva vazotanga kuintroducwa kwandiri apa tainge tatobva mukuchata. Saka I felt kuti I was hijacked. Saka I hate them, handidi kukunyeperai. Vana ava ndakavavenga. I can't stand their presence. From the moment that I married their father, inini hangu I have struggled
handidi kukunyeperai. They remind me each and every day kuti inini I am not the first woman mukupenyu kwake, that I will always be second to their mother in his heart. It is not their fault. I know kuti vamwe vanhu vanokwanisa kuti hey, haisi mhosva yevana and these kids that are innocent in all of this, but handidi kukunyeperai, I can't help it. I have caught myself ndichiita zvimwe zvinhu zvekuti zvinotondivhundutsa, like the way iyo yandinotomborova vana ava ndinozotovhunduka mushure mekunge ndarova mwana zvekuti ndinokwanisa kungokika mwana zvekuti mwana anotombosara akati zii. Ndobva ndatanga kutochema paya ndichitoti nai Mwari kondaiteiko, nai Mwari kondaitei. There was this other day apo pandakatobva zvangu kutown ndokubva ndazoudzwa nemaneighbors angu kuti vana ava vainge vaswera vachitamba vachipinza mafriends avo mumba. Saka zvinhu zvekuti ndakavaudza kuti handizvifarire izvozvo. Saka pandakazopinda mumba ndokubva ndazosvika ndikatovabatikidza vari busy vachiri kutsvaira ndikabva ndati paribo. Saka kamwe kacho kamukomana ndokainge kari busy kachitaita macouches. Ndokubva ndangosvika paya ndikabva ndanokati bhutsu. Saka ndakanomuti bhutsu nechemudumbu umu. Mwana akagomera mukomana acho zvekuti hana yangu yakabva yatanga kurova. Ndikabva ndati ndaitei, because ndainge ndava kutotya kutoti maybe ndainge ndamuvhuna mbabvu, because pandakamukika ndakatonzwa sound yakati kurira, but ndakabva ndatanga kumudzvanya zvezvo zvekuti ndainge ndichida kutesta kuti hapana here bhonzo rainge ravhunika, but ndakatoona kutoti ainge achingogomera zvezvo kungorwadziwa. So I don't know kuti ndoita sei. I have tried to push these feelings away, and ndakatombozamawo kucontactawo this other prayer group iripo paFacebook ndokubva ndataura navo neghost account about this same story that I am telling you. Ndakanamatirwa ndikanzi ngatitsanyei, but chinondinetsa ndechekuti bitterness yacho, even after takatsanya tikanamata, the bitterness keeps on growing. And dzimwe nguva ndinotombozvidza kuti for the safety of vana ava ndikufanira kuti ndinge ndichingoita hangu walk away from it all. But murume ndinoti kana ndakamutarisa ndobva ndaona kuti murume uyu ndinomuda so much that I cannot let it go. I feel like I am someone who is trapped mukoma. I am really trapped. Handizive kuti ndoita sei, handizivewo kuti vedare renyu vachandibatsirawo sei. Kana kuri kunzi ndikatsvakawo like vanhu vanoita zvecounseling, kana ndikaenda kwavari ndikanovaudza nyaya yangu, havazondisungisi here, because pane mumwe akambonditi enda kucounseling then obva wazonotaura like marovero ose awo aunoita vana, mashungurudziro ose aunoita vana. Saka ndinotya kuti kana ndikazonoudza makansela acho chokwadi kuti vana ava ndinovarova, ndinoita so, maybe ndinozongogumisidzira ndasungwa. Saka if kana kuri kunzi handizosungwi ndikaenda saka kana kuri kunzi ndikaenda kuna kansela, then kansela iyeye haazondisungisi. I am willing to do that, because right now I don't want to hurt vana ava even more, because ndinotya kuti ndinokwanisa kuzogumisidzira ndavauraya. Ndinotomboita sekunge munhu agarwa nedhimoni. Hey mukomanashi, there was even one day apo pandakangosangana nekamwe kacho kakomana ako ndokandakanyanyisa kuvenga. I don't even know why. Saka pamba patinogara tine a double storied house. Saka I was going upstairs, then he was just playing mukoma neni, achingotamba neni. Ndakabva ndaboeka namukoma ndokubva ndamurova ndare, then he fell down the stairs. Ndakabva ndazomutevera paya ndichitochema because of what I had done to him. Saka vana ava ndava kutoona kutoti kunyange ivo like havasisina that joy yavainge vainayo the first time that we started staying together. Saka baba vacho ivo vakatondiudza kuti he cannot be separated from his kids. Ndikukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Sure hanzi mwana uyu ndakamupinga on top of the stairs ndokubva adona simply because ainge achida kungotamba neni. Zvinorwadza kumana. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.
rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano mukoma neconfession yangu iyo yandiinayo. Saka pamba pandinoshanda pane vamwe ambuya ava ivo vanoita zvekuroya. So ambuya ava vakabva vazondidzidzisa, but mukoma Nashe ambuya ava pavakandidzidzisa ndaitofungidzira kuti zvose zvavainge vachiti taifanira kuti tinge tichiita zvainge zvitori zvinhu like zvainge zviine umwari mukati. Mukoma Nashe inini ndakatodzidziswa kuroya through Bible, because taitoti dzimwe nguva paya kana tava kuenda kunorara vaibva vati unofanira kuti unge uchimuka for a Bible study. Saka ndaibva ndazongonzwa vava kundidaidza zita rangu, ndobva ndazomuka. Ndaiti ndikamuka paya ndobva ndatotanga kutofamba ndichitoenda kudining room, then ndaiti kana ndasvika kuya ndobva ndatovaona vakatogara nevamwe vakadzi. But chaindinetsa manje ndechekuti ndaingoona kuti vanenge vasina kana chavanenge vakapfeka, then ndobva ndati hako iBible study yakaita sei. Tobva ndatotanga kutoverenga Bhaibheri paya, then vaibva vazondipa chikafu. Mangwana acho manje ndaizoti kana ndamuka paya ndobva ndatanga kunzwa mudumbu mangu muchirwadza uye zvekare ndichidzvova zvainge zvichinhuhwa. Then nekufamba kwenguva manje vakabva vazotanga kundipa mishonga vachinditi mishonga iyi ndeyekuti unge uchizoklina mudumbu mako nekuti mune tsvina. Kudzamara one day vazoya kwandiri live mukoma. It was just after 6 p.m. ndopa vakabva vazoya kubedroom, kuspare bedroom, vakabva vazonditi nditevere. Pavakanditi nditevere mukoma, ndainge ndakatotsikitsira ndiri pafoni pangu ndichitotaura nemukomana wangu. Then ndakazoti kufunga ndokubva ndazoti but gogo ava vapinda munomu vakashama ka. Then ndakangoti ndichingoburuka kubva pamubhedha ndokubva ndadonha mukoma, because ndakatoona kutoti ndainge ndisisiri muspare bedroom, ndokubva ndadonha ndichibva ndazonowira mugomba. Ndakati ndichitarisa ndikabva ndatoona kutoti tainge takatomira tirimo mugomba meme takawanda. Saka ndakabva ndazoti ko tiripi, ndikabva ndazonzi tainge tiri muguva. Ndokubva ndatoona kutoti pakati nechepakati painge paine coffin rainge riripo. Ndikabva ndazonzi ndinge ndichibata coffin riya ndokubva ravhurika. Mukoma ndikabva ndatoona kutoti mucoffin macho mainge mutori nomwe mukadzi ainge arimo, ainge akatofa, akabva azomutswa mukadzi uyu. Then coffin ndokubva razombonyangarika, tikabva tazomugadzika pasi, vakabva vatotanga kutogoverana nyama yake. Saka ivo vakabva vazoti ndinge ndichitakura chimwe chibhasiketi chainge chakazara nenyama yake mukadzi uya. Ndokubva ndatongokaruka futi ndatova muspare bedroom mangu. Then later on ndopa vakabva vazouya manje, vakabva vati uya kuno, but vainge vakapfeka panguva yacho iyoyo. Takabva tazobuda panze ndokubva tazoenda kune chimwe chiroom chavanochengetera matools avo. Takati chinopinda muyamya ndokubva ndazoona kutoti mainge muine bhasiketi riya zveshuwa mukoma rainge rakatozara nenyama yemunhu. Vakabva vanditi iyi kanyama iyi inyama yedu yekuti tinge tichidya. Gogo ava ndokundijoinisa kwacho kwavakandiitisa izvozvizvi zveuroyi. Apa ndava kutonzwa kutoti nyama yemunhu inonaka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavigawo chitupa changu. Iniwo ndine nyoka yangu iyi iyo inogara mumotikari yangu. Motikari iyo yandakatanga kutenga, my first car it was a Range Rover. So mushure mekunge ndatenga motikari iyi nemari yeurombwa ndakabva ndazopiwa nyoka iyi zvayo iri kukura. Nyoka iyi inoti kana yakazvimoneredza iyo inenge yakangoenzana netire, the same spare wheel yemotikari iyi. Saka iyo inongogarawo kubhuti ikoko. Nyoka iyi mukoma ndatova nemakore ndigere nayo. Saka ndizivi kuti rangu ilaki here rekuti nyoka iyi so far haina kana chayamboti inoda, because kunyange pacho pandakaenda kunoromba ndakatongoromba zvainge zvitongori clean, because ndakatongonzi iwewe
uri kufanira kuti unge uchizouya nembeu yako. Saka ndakabva ndazobuda panze ndokubva ndazotanga kuita chimhandara maoko paya. Ndainge ndiine chimwe chindiro chandainge ndakapiwa ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizorasira mbeu yangu. Saka ndakabva ndatora nguva paya ndichiita chimhandara maoko ndichichiita, then ndokubva ndazorasira mbeu iya yamuchindiro cheche. Ndini uyo ndikabva ndazodzokera mumatare. Ndakati ndadzokera muya, then ndokubva ndazopa sekuru vaya. Saka vakabva vazotora ndokubva vazondipa kamwe kainge kakaita kamudzi, but vakatoditi kamudzi aka, uchiona ndichikupa kamudzi aka, kachazoshanduka kachazova nyoka. Saka zvinhu izvi mukoma zvakaitika about 6 years ago ndopandakaromba. Saka hana yangu yaitongogara ichitongorova, but iko zvino zvana yangu yadzikama because ndaingokaruka ndaiona nyoka iyi, then yobva yatonditi ndakuunzira mari. Saka yakabva yazonditi iyo yainge ichida kuti ndinge ndichitenga motikari yemhando yeRange Rover, ichindiudza kuti the previous owner iyewo ainge achishandisa Range Rover. Saka ndakabva ndazotenga motikari iya. Motikari iyi ndakaitengawo muno muSouth Africa because ndimo mandiri kuraramira zvikare ndiri. Saka kubva ipapo mukoma until to date mumuri wangu makambofiwa, but it was just a natural cause of death. Uye zvekare mudzimai ndinaye, I got married 4 years ago. Kamwana kangu kava kutovavarira 1 year 7 months. Saka handizivi kuti ndini ndine lucky here kana kuti nyoka iyi maybe ichiri yakaguta here, but I just wonder. Sekuru vaya ivo vakazodzokera kuMozambique avo vakandibatsira. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Kana mukazopostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Mukoma nashi ini nemudzimai wangu tiri kugara paplot, but varidzi veplot iri vakasofa kudhara. Saka ezvino zvatichazivi kuti toita sei, tongoramba takagara here, totanga kuvaka here, because we have been staying at this plot for nearly 12 years now. Saka vana vacho vari kuUK, pakafa amai vacho, then vana ava havana kuuya. Baba vacho ndo vakazofa. This was 2 years ago. Taitiwo zvimwe kuda vana vacho vekuUK vachauya, but havana kana kumbouya. Saka hatitonyatsokunzwisisa kuti chii chiri kumbotora nzvimbo, because ivo vari vaviri vakatongovigwawo paplot ipapapa. So right now vamwewo vari kuti tiri kufanira kuti tinge tichitotanga kutovaka zvedu paplot, sezvo vanhu vachirakidza kuti plot iri havana basa naro. Saka ndiri kukumbirawo maadvices kubvawo kune vedare renyu kuti toita sei, todzifambirawo nyaya dzacho here, then plot iri robva rangoitawo redu, because tatova nemakoreka akawanda tigerepo paplot apa. Please tell me kuti kana tikafunga kuita saizvozvo, what are some of the challenges that we might face. Sevana vacho vekuUK hatitomborina kana nhamba dzavo. Ivo vabereki vacho vainge vari vanhu vainge vasingawirirani nehama. Saka pakafa amai vacho pakangoya hamawo dzishoma, then vainge vakawanda ndevekuchechi. Uye zvekare pakazofa baba vacho, it was even worse, because amai vacho vaiwiriranawo nevanhu vakati wandei. Baba vacho tingangoti vakavigwa pasina hama dzavo, painge pakangozara vanhu vekuchechi. Saka mukoma nashi ndiyo nyaya yangu iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi takatongoramwirwa plot, zvino toita sei, tovaka here, toenderera mberi here nemaprojects, tichingoita maproject. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.